Conquering. Yeah, man. Should you say? That's a Chimdara Matt Minox. Titauri ndimi Conquering family yacho kana. Yeah, this is what one of the cheaper Kungari now. Jaja for real. Manuza wanu chimwana chacho. Yeah, man. Chimwana chemugunduru. Yeah, chimwana chemugunduru. Chimugunduru chidiki. Yeah, mite. Musikonanga nakarwa chinde chigunduru. Chigunduru. Chatora bando. Chimboimbira ke chigunduru asandamboinzwa kai. Ya chigunduru. Inonzi chikunduru. Chakatodya ndoro. Chachakapa ndoro teremore matipaike ndoro. Nate chikunduru. Yeah, man. Yeah, kaipa. Ndia jalafu kai. Ndia jalafu. Koya kwewe. Yangu inonzi Magondoro, taita bandoro, bauze marita tora, magondoro magambo tanga majidi seka, tituta semoka, takato buka teremo cheke vana vade ketova itasiki, bauze munya, bagasaronge sazare munya, waya, television team, Kalafu kako. Iya. Kakaipa. Abare bangu ipa. Oh. Samuda zumba. Hapana nungofaro ngokuona makajambisa kapaninga pacarnival. Ya tayongo abata mapazi kuti takavateka rungeka. Anditi. Atina mwe team nenzana mabhuku ado amusisi yayi. Ndeibiyo. Nenge ati ndamchikira apa. No manager kamusona kana smart ka. No manager wale. Management. Yaka ngavapa wati paka number tisataka ngano potsera number bani. Number kamdala. Kuitira. Manager kauroti chala kauda ubacha. Number zinoti da boshale. Yawa. Tipe number. Phone number zinoti 07788 3070. Foka kupesera tuzokuluza futi 07788 30704. Nobata hano ndimdara mabhuku ado. Which manager munongotora tikuda something wanotu samene mchida wanokuitira Apa vanenge vachidana apa. Vanenge kana mda kubhuka for booking judge out. Yeah. Bata boss mabhuku ado. Yeah. Ndara we status. Yeah. Uite. Ndara je status ka. Plus kana mazonda uku ku office sika. Ngota tana judge out mangoma tira tikuyane mamwe futhi. Akayibaka titogaza chi album tunisha kuyendeka. Zvakuendeka saka munguto recorda mai. Tikurecorda so far pane one children nonze zoni. Dere kush anane target kutora mari animomira nenge target komangoma andinazi kware ate mabroba bauza kuti atina bate reko shanane target kutora mari kanimomira nenge target komangoma kozano chimomiro ndinikara pero mwana cha Saulo taita kauro tatorawo tauro machuni kunge akatero chimbomiro chimero ndinikara pero mwana cha Saulo taitao kauro yama wakaipa uite bata Conquering ya ino ndi team Conquering yama anditika ya no vanije pambara kumatagari zvakarongeka saka ifuba and what Fuba and catering. Not catering. Not catering. Not catering. No me danji wanga nenge wano catering. Chedu choro ndananga. Never kiss pussy. Ayo batai. Zogera iko batai. Batai mwana. Saka album ngabude before gore lapera. Dokuburisa kutanga kwa December. All right. Kana zvakaramba otozongopinda muna January. Ya zvakaramba totangira vantanga gore. Anditika. Because hawa kokutanga kugore tokona pa single collection. Wozi kuimba chiperere wakatongotomuka. Atori ma fireworks. Yeah, wozi wangu tango ntuka kana atone song. Zvakarongeka. Anditi. Ndaka blesswa. Bo. Ndaka blesswa. Une collabore nishibamba. Tukuronga papa na December. Topina Christmas tichibata vanhu. Yeah. What's pana nezve chibaba chiri busy ka nice. Chiri busy chibaba. Chiri busy now pamracho. Mtenga rito. Family business. Magaipa. Television thing. Kana mchiti television thing manje mnestaura kuti Television TV. All right. Tochibaba. Sizakuyeta baba ka. Television thing. Television thing. Yeah. It's a new tag guy. Television thing. Kongari ndio yasadza ma TV. Anditika. Television thing. Magesa onekane testing it. Wakandituka ka ndatosumuka ka zvakarongeka. Watontuka utondisamba. Aiwa takatarisira kuti zvikufambire hapa now.
because ndimi wacho plus chinhu chatada kukangana kuti ndofunga tatangu inofarisa hatiti ako zvedu but tatutinge takatako one chinhu toda kuti ndomafans vanokurudzira Conquering Family vanokurudzirawo Judge for real nokutendai nekutisapota vari kuUK vari kuSouth Africa Zimbabwe Mpare Mabvuku Tafara all over Zimbabwe. I have to big up to you because in didn't want to get it. Yeah, wait. Yeah, big up yourself. Conquering. Mama get to you. Mama get to Sakana Zavana Anunzi Bongo. You property. Sana Bongo kuna zipiki ana zipiki ana mabati ana saka suko Conquering video ngeta sana gumi ana rubagwa nomongeza nomvelo samuri vangani Conquering Family Conquering Family so far so good pa kugroup wafana wakata sa hyper youth chat them Jatriga Misela obvious Misela mumzi akaimba so kani saka atakawanda ende tukuramba chigroup because Conquering dota ngigaza okay gaza jump down measure tisteta ngofarira kwese makaipa koka lafu kachida chimbotipedzera nekalafu television thing for the dancehall king. Yeah, man, big up of all the fans all over the world, conquering music to the world, Zim dancehall to the world. Big up of Matt Minox to the fullest, music to my paper. Big up of Dala. Yeah, man, big up my bro Guado Manocho. Yeah, man, big up of Say Chale Moya. Yeah, man, I don't know music to my paper. Big up Kagoro. Yeah, man, big up Sarah Bago. Yeah, man, big up of Gomi. Yeah, man, big up of Katoja. Tajamuka, yaman batai. Mite. Batai. Alright. Bo.